saka titarisa mutungamiri wedu akagadzwa handiti kana tine elections atinawo. I asked God kuti mari muri kudi mari vakati hapana yatatitaita inonzi political structure in heaven kuti pakubviswa mutungamiri pakiso uma nditika saka kanzi vari kukondina but my elections time ari kurambidzika isarudzi yenyu kuti unozoti God is a dictatorship sarudzai but mazoita izvozvo after my elections ringe nachi uchazoona kuti mutungamiri anoramba aripo ndiye because ndiye ari kudiwa naMwari saka mazamusotera sondokutonzwa 19 later saka 2023 vota yona atikurambidzira ndika vota paoda zvakandika but the leader achazotonga ndi president ed and ndikutaura without any inini amusana mabhona kurali yeZANU-PF ndika sezvamataura kuti muno ine dango handinda ndika we operate zvakasiyana ndika inini handijoin zvangu but message kana kaona mari ndikasaitaura yavhusva kwandiri kumprofita kuti ndakati that's why ndikuramba ndichitaura nezve message since January even pastor FM ndakaitaura nditi no Mwari vakasarudza murume ari kutonga izvozvo ndika murume Mwari vachirunga kuti arambe achitonga saka let us run behind that man so that in Zimbabwe zvinotibatsira because divided we fall but unit we rise saka ndokutungamiri akasarudzwa naMwari ari kudiwa panguva iyoyo ndika because dai vaisadiwa avaikonseka president of Zimbabwe so unogona kunge zvauri kufungo mafungiro ako nditi atingazvirambe ndika sevanhu vakaprotesta kuna Moses kuti wai Mwari vachitaura newe chete isusu tiripo vanhu vane vachirasika ndika saka varasiki vakazara munyika nditika kono munhu achiti asi mutungamiri wenyika but ari yakagadzwa naMwari vakunzi varasiki handitika atinewo nawo but izvi ndo zvakataura Mwari ende Mwari ndo zvavari kuda saka God does what he likes because ndiye akasika nyika handitika because mutungamiriri ari kumirira Mwari handitika because achimirira Mwari kuti Mwari havakasvisa mutemo muno munyika handitika anoisa mutemo ndi Mwari saka leader anochuzwa naMwari so that zviri kudiwa naMwari mitemo yavanhu vachisa kuti zvakati handitika vari kunzi vaise naMwari vachisa even mitemo vachikusungira vachidi the corresponding zviri kudiwa naMwari do not made handika zviri muBible even muZimbabwe zviri mumulo zvinoitwa government through the president anenge aripo saka vatungamiri ndevaMwari amasai mabata pakadzika mana ndakukumbira handikunzwa noita zvaMwari chaivo.